Undinzwe, undinzwisise muzukuru wangu, anditi? Hey, kana ndichitotaura sezvezvi ndoda kuti udi ubate mazwi. Vazukuru, kana kune chinhu chinoita kuti tirohwe neshamhu yaMwari, kana kune hunhu hunogona kukutukisa dzinza rese nemagenerations ako ese anotevera ka, inyaya yekurova vabereki. Manzwa? E, mubereki hakuna zvinonzi mubereki uyu ndewemudzimai kana kuti uyu mubereki ndewemurume ah, kana kuti ndevamwene kana kuti ambwe. Aiwa, amai ndeamai, handiti? E, mubereki ndimubereki. Ha, nyaya yandira kufamba nayo pazuva ranhasi ka inyaya iri kutondishungurudza vazukuru, handiti? E, so chiteerera ndisati ndakuzivisai nyaya iri panapa. E, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekuti udi usubscribe wotena on your notification bell. Zvakanakira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Also don't forget kuenda kunolika nekufollowa our Facebook page rakanzi Saint TV, handiti? E, ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Asi ah, vamwe vazukuru vangu ka, vamwe vazukuru vangu kufunga kwavo kunotondishungurudza chaizvo chaizvo, handiti? E, so pane musikana anonzi, mukadzi anonzi Sekaiwe kwaJena, e, kwaChirumanzi uko. Pamakanga muchipemberera Mother's Day, iye anga ari busy kurova nekutsenga tsenga, kuruma e, vamwene. Ehe, vamwene ndeamai zvakare, handiti? E, so vazukuru ka, ndoda kuti muzvizive kuti zvoni kana ari mubereki usatozombofa wakabatwa nepfungwa dzekubata kana kusikiza mbama mubereki. Hazvitenderwe izvozvo, handiti? E, tofanira kungobata vabereki vese zvakanaka. Ndo zvimwe zvachona zvinokuita kuti mudzoke maenda kuvarume, nenyaya yekuti unenge wakundikana kubata mubereki sezvamabatiro unongoita mubereki wako, handiti? E, also uzive kuti chaunodyara ndo chaunokohwa. Izvo zvauri kungoita ka, iwe uri mukadzi futi uchazviitwawo futi, handiti? E, so ngatidzidzei kuita zvinhu zvakanaka kwatinenge taienda, vazukuru, handiti? E, ndochandangoti ndikuvigirei chaitika, chakaitikawo kwaChirumanzi, e, nemusi musi weMother's Day nezuro, handiti? Ehe, musikana, mukadzi anonzi Sekai uyo akasvika paakadecide hake kuti arove vamwene. Hazvina basa kuti vanenge vatadzei kana kuti vakutuka sei, mubereki anongoramba ari mubereki, handiti? E, ndonyaya yandandikuigira vazukuru. Sa ngataura nemacomments kuti munofunge nenyaya iri panapa. From Uncle Saying, the only Zimbabwean uncle, tobva tati chi much love.